Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimane nyika kwese kwa muri zita andinonzi DJ T1 tiri pano nasi pa Teachcatch MTV vamwendo wanoiziwa chinzi T1 station chokwadi. So anzi musha usingasvike wayeni musha unenge wakaita sei. Nasi panapa ndatsikwa na mukoma wangu ari panapa. Mukoma wangu ari panapa ndichanzwa kuti ndiani wabvepi uye zvakamira sei. Asi muchidimbu wari kutaura ivo kuti vane dambudziko ravo. Saka ndati no, uyai titore dambudziko tiise kumhuri yeZimbabwe. Ndinogara ndichitaura kuti chawira inini, chawira iwewe, chawira iwewe, chawira inini. Saka kana tichinge tauya nedambudziko tinongobatsirana sevana veZimbabwe. Ndingapedze nguva yakareba regai tindogare munyaya yedu tinonzwe kuti zvakamira sei. Mukoma makadii? Makasimba here mukoma T1? Ndinofara zvikuru. Kuri sei kwamabva? Kwatabva kuri nani. Anditika. Right, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe vaziwe kuti atitsika nhasi zita ndiani. Alright, mhuri yeZimbabwe ndinonzi Tanaka Munzwa Mombe. Ndinobva kubocha Marange, kubhuku raShundure. Ndinobva. Alright, aiwa tinotenda zvikuru. Right, ndoda kuti munditsanangudzire imimi kuti dambudziko renyu zvakamira sei. Alright. Dambudziko rangu inini ngere kudai. Ndingati pakukura kwangu kwese. Right. Right, ndingati nge action yechikadzi. Anditika. Asi nhengo yangu mwiri wangu wese kubva kumusoro kusvika zasi. Ndiri munhu wechichi murume. Alright. Saka chinoitika ngechekuti vamweni havazonatsodzibhilivha ukataura kuti panapa ndiri munhurume havakwanisi kudini kuzvibhilivha. Alright. Vanonga vachingoti pamwe uri kudini uri kuti kwanisa kutinyepera. Alright. Saka iwo kana uchiti uri munhu unonzwa kunge munhukadzi uri munhurume futi zvinonyatsa kufamba sei. Une mafeelings unenge uchinzwa kuda murume here kana kuti zvinofamba sei papa? Alright, regai ndisanze kutsanangurirai mamirire zvakaita. Mamirire zvakaita ngezvekuti feeling yendinozwa haisi feeling yekude mukadzi, ifeeling yekuda chinyi murume. Okay. Nenorwa futi problem yandanayo izvezvi ndofunga yakatanga ndine 18 years. Zvandakatanga ndine 18 years ndakatanga kurwadzwa mudumbu. Ndikasapika zvakatanga kurwadza ndakati pamwe mudumbu kunodi nongogara muchirungorwadzawo. Saka chakazoita chekuti chakazondipa simba rekuti rega ndichimbotsvagawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Ngechekuti pain yendinozwa ndinozwa munhu ngaroda kuteera zvinoita vanhukadzi zviya kuma MP zviya. Saka ine pain yekuti zvinoda kubuda asi hapana chinobuda. Saka ndozvinakati chirega ndichotaurira mhuri yeZimbabwe kuti pamwe vane unokwanisa kundibatsirawo here. Alright. Aiwa tinotenda. Saka pane pandinoda kunzwisisa panyaya yedu ndepekuti iwe uri munhurume but my feelings ese aunonzwa ndiye munhukadzi. Kutotaura kuti iwewe ipapa pauri aunei nemusikana. Unenge uchitonzwa kuda munhurume. Alright. Saka mukuitika kwechiitiko ichi wakambosangana nemunhurume here? Ndingati kusangana nemunhurume handisati ndarasangana naye. Asi zvekungoti kufamba kwendinonga ndichiita ndingati vazhinji vatondipfimba vakawanda. Alright. Nechiitiko havone zviitiko zvakazoitika mumashuromo zvakazoitikawo zvekungoti unokwanisa kungopfimwa ngemunhu saka munhu haazozvikwanisa kuzvibhilivha kuti chini kuti uri munhu murume. Ndikati inini rega ndichidini inini zvekuti rega nditaure munhu kuti ndi munhurume ini zvinodini zvinokwanisa kundiremera. Rega ndidini ndinitone feeling yekuti ndinokwanisa kuchuza kuti mukomana unoita kana kuti hadini haiti. Saka chinoita chekuti mumashuromo pane nyanyorwa yakamboitika yekuti vakazobatwa mameseji angu inini nemukomana iyeye. Saka vakazosvika kuzoenda kumapurisa. Mapurisa akazoti imimi zvamuri kupedza kuswera muchitenderera kudai voti mabuda here kunze konatsodzwa kuti chii chiri kuitika pamwana. Akati hatisati adini asati abuda. Zvikazoenda futi kwashe kwezvakaenda kwaishe Shundure. Zvikataurika zvikazi imimi oreti
taurira ari kuite mwana mati mafamba here kunatsozwa kuti mwana uyu zvaari kutaura izvi ichokwadi here. Saka chakazoita chekuti vabereki baba vangu ini vakundizvara vakazoenda neni kuchipatara chipatara chinonzi Mushunje hospital. Obva achizoenda kumaenda kumasisters madoctors zvikanzi aiwa majinzi emwana ndo ari kudini ndo ari kumuvhiringa. Chaari kumuvhiringa ngechekuti mazuva akatanga kunzwa kuzvi ndo zviri kuitika kudai makakasika kudini kuuya naye ino makadini makakasika kumuregereza. Saka majinzi ake ndo ari kudini akumurwadza kuti mukaramba makadaro zviri kukura mari zviri kukura mari. Saka mimi mukaramba makamuregedza zvinoreva kuti zvichandokura zvakadaro ngekuti kana ozoda kuita musha wake hazvikwanisa kudini hazvikwanisi kuitika. Saka ndo zvakaizoitika kuti zikanzi chititaurirai kuti tinokwanisa kubatsirika sei. Akati majekiseni anobayiwa panobayiwa majekiseni anokwana 6 majekiseni iwawo 1 rinofanira kunga richiite chini $45 US 1 injection. Saka $45 nekufamba kwenguva ndikati hama dzangu kufamba hama dzababa nedza kwana mai andasina kasika ndakataurira zvamwe but kwana baba vamweni vacho vanonga vachiti vamweni vataura nepasipo vamweni vanokwanisa kuti madini kumubudisa kana kutobudisa kunze kuenda kuSouth Africa anatse kozvita ari koko. Saka nekuzorwadziwa kwangu kuenda kuti ndingaenda South Africa alright vabereki ndinavo zvinokwanisa kuita here. Akati amweni akati unotokwanisa kumubatsira kuti kubatsira kwacho handina kukona. Asi chakazoita nechekuti mubereki wangu inini ndasawa ne1 mubereki wangu ndasawa ne1 mama vangu vakazoshaika 2010 ndiri grade 1 saka kushaika kwakaita zvakabva zvandoendawo zvakadini zvakadaro. Saka baba vakazorora umwe mukadzi wakarorawo. Saka kuzoti utaurire mukadzi iyeye vanokwanisa kupa mashoko anokwanisa kurwadza pamwoyo kuti saka iwe uda kuti mari yacho tionepi. Saka ndakati ndikaramba ndichionini ndichizvisiya zvakadai ndokwanisa ndindokurwadziwa. Saka rigandimboenda hangu kuna T1 ndombozwa kuti pane unokwanisa kundibatsirawo here. Aiwa maita zvakanaka mauya kunoku mhuri yeZimbabwe ndinodaira kuti vakateerera zvakare vari kukuona vari kunzwa but zvakakosha ndezvekuti muhurukuro yedu tikanyatsa kuburitsa nyaya yedu pachena because kana tichitaura nyaya yedu hatifaniri kuwanda kana tatouya pajekerere tatodini tatouya. Saka kutaura nyaya yedu tichinyatsa kuiburitsa pachena kuti no ini dambudziko rangu rakadai sematsanangudziro amuri kuita. Aiwa tinotenda hapana chakaipa. Penenge ndokuda kuti ndibvunze futi kwamuri ndekekuti mati mimi munonzwa kuda asi musikana makambodanana nemusikana here izvozvi hamusati sinzi chiberekerwa chibarirwo changu handisati hamusati mambodanana nemusikana hamusati mambosangana nemusikana. Alright ndo pandazombobvunza paya kuti asi mane makore mangani izvozvi? So far ndane 20 izvozvi ndikati 20 years ari zvino alright mane 20 years hamusati mambosangana nemusikana. Pamunenge muchinzwa imi pamunoona mukomana munotomuchiwa here kutoona kutoti uyu mukomana uyu ndiri kumuda? Ndazoenda kudzai kuti ndine maseparate endinozviita kuti uyu mukomana ndinodini ndinomuda asi kuti ini ndimutaura kuti ndokuda handidini hamukwanisi. Asi ndinotoona kuti uyu ndomuda uyu handidini uyu handimudi. Ndozvinofana zvinoita. Saka chinoita chekuti ini ndinozokwanisa kuti kana munhu uya lesei munhu akazouya iye kuti ndinokuda chichi handizokwanisi kukasika kudini kumuvhuma munotomborambawo zvinoita vasikana zviya ndotorambarambawo ndichirambarambawo ndozoti kana tirare chifo ndozobvuma. Alright. Saka pamunobvuma imi nyaya yenyu inozoperera papi? Maakudanana makudanana makusenderana mameseji makudidi chii chinozoitika kumberi kwacho? Alright chinoita ngechekudai vamweni vacho vazhinji vanonga vasiri vekuarea kwetinogara. Saka chinoita ngechekuti tinokwanisa kusangana lese whatever tinoenda kumachurches paya tosangana ikoko tonga isusu tinofunga tinonyanya kuita musangano
kune we14 days 7 days ne10 days. Tisataura edu stari cheche. Saka chinoita ngechekuti masangano etinoita ngekudai tinokwanisa kusangana pachechi paya tichitaura nyaya dzekuti singoti munhu iye vanhu ivavo ngati vanonga vari serious nezvinhu zvaanonga achidini zvaanonga achiita kuti ndoda kuroora ndoda kudai handikwanisi kunga ndichikutambisa ndiri kudai saka kuenda kwaanozoita kuzodzoka kumusha kwavo ndokuvota kwezvinori ndokupera kwezvinonga zvinoita kwekuti unokwanisa kuzi atizosiyira nemafoni nhamba kana kuti tinokwanisa kusiyira mafoni nhamba asi chinoita chokuti pamwe hapana unozokwanisa kufonera umwe munhu. Alright. Yobva yatopera yakadaro. Saka ko munharaunda mamunogara imomo hapana here wamakambodanana naye mukasangana naye? Ndingati munharaunda imomo kusangana hatina kuzosangana but pane one watakasangana naye wendakadanana naye ndakadana naye for 6 months. Okay. 6 months vaye iye mukomana iye ndo akazobatwa mameseji iwayo. Okay. Ndo makazobuda dzimwe nyaya dzekuzi amweni unokwanisa kuti unode kurova unode kudai saka amweni anonga sehama amweni anga chikoloniso kwakwanisa kuti vecha kutobudisa kunze. Alright. Anatsekozvita ari kokoko saka wekuzonatse kuti unatsomutaurira dambudziko rako kubveka perakatangira kusvika perinoperera hapana unokwanisa kuzvizwisisa. Alright. Aiwa pakanaka muri kutsanangura zvakanaka. Saka ndoda mbobvunza kuti panhengo yenyu masikirwo anoita mukadzi nemunhurume ndoda kubvunza kuti pamuri imimi mune nhengo 1 here kana kuti mune nhengo yemurume neyemukadzi? Ndine nhengo 1 yechirume. Alright. Asi mafeelings ese ari pamuri ndeyechikadzi? Mafeelings ese ari pendiri ngeyechikadzi. Chinoita chekuti nhengo yangu ine kuda kusimuka kwainoita asi haisviki pastage yekuzosimuka. Alright. Nekuti mudumbu muyami ndataura muyami munorwadza kutanga kwemwedzi kana kuti pakati pemwedzi. Alright. Sezvinoita mudzimai kana akuda kuendawo kumaqueens. Saka chinoita ngechekuti marwadzo ezvinoita ngezvekuti ndinokwanisa kurwadziwa kutanga kwemwedzi 3 days 4 days ndichirwadziwa zvekuti kufamba kusvika lese kundofambawo kadistance kadiki ndikwanisa kufamba ndinonga ndiri kundorwadziwa ndichidini ndakangodaro. Saka chinoita ngechekuti marwadzo ezvinoita ndo zvakazozi iwo chienda wodini wochobatsirikwa wochiona kuti zvakamira sei ndokuchota wonzi mwana wenyu unoda mainjection 6 anodiwapo saka 1 rimwe narimwe rinonga richide chinye $40 rinonga richide $45. Alright. Ndo mamire zvakaita. Alright. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe vari kukunzwa vari kukuona tinodaira kuti vanokwanisa kuti batsira zvinhu zvikaita zvakanaka. Saka iwewe nyaya dzese idzi dzaitika idzi iwewe wacho padunga munhu unozvinzwa sei zvinhu izvi? Unenge uchizvifarira here kana kuti zvinhu zvinongoitika mauri zvokuti iwewe unoti inini hangu handitozvifariri zvokuti inini ndinonzwa mafeelings emunhukadzi inini ndiri munhurume? Unozvida here zvinhu izvi kana kuti zvitoregai nekutatangureni zvinonga zviri kutondifadza panguva yacho. Okay. Panguva yacho zvekuti lese izvo zvikuenda kumachechi zhinji kana kumafunction inonga ndichiita handitofariri kana kugara kwarume. Alright. Unotogara kwakadzi. Okay. Lese ngatiti kana ndichitofamba chaiwo vanhu vazhinji anotoconfuse kuti uyu munhu murume here kana kuti munhukadzi. Okay. Saka ndo unozokwanisa kutaura munhu kuti inini alright urunditeera but inini ndi munhurume but havakasika kuzvigamuchira. Ndo panozonyanya kuita pitse yavanhu kuti vanokwanisa kuramba vachikuteera vachiramba vachikuteera saka kuzoti inini zvekuzongo kana kuti lese ndoti rega ndipangidzire munhu inini handizvizonatsi kundidini kuzvinoita zvakanaka. Alright. Hey, saka pavanenge vachiti ivo varume vacho pavanenge vachiti ivo toda kukuroora haninyatsi kupanzwisa ivo vanenge vachitoda zvekutokuroora zvekutokuisa pamba chaipo semudzimai. Unonga wachitonatsaona kuti munhu uyu uri serious nezvinhu zvake zvari kuda kuti ndotokuroora asi handiti tange ndakutini ndakutambisa ndofanira kunga ndichikutanga ndabvisa mari kumba kwenyu ndozodini ndozotora wadi ndapedza kudini kuroora
Okay. Alright, aiwa hazvina mhosva. Chiregai tisvike pane nyaya yedu. Saka isisu panyaya yedu ndiani zviyaita mukoma Tanaka. Right, mukoma Tanaka. Toda kuti tisvike panyaya yedu kumhuri yeZimbabwe handitika. Nyaya yedu iri kuti mukoma Tanaka muri munhurume mune nhengo yechirume but feelings amunonzwa pamutori papa munenge muchitonzwa semunhukadzi. Saka makaenda kuchipatara. Ndakaenda kuchipatara. Dokta ndo wakataura kuti panodiwa mushonga wakadai ndo panoda mushonga wakadai asi kuenda kwendakaita ndakatanga kubaiwa injection yekuti totanga taklina mudomo macho first. Right. Taklina mudomo macho first then ndochizoisa mamwe injection acho kuti ashande. Alright. Saka zvinoita kuti ndandiri suppose kuti ndinga ndichigara kudhuze kuchipatara kwacho. Asi zvinoita kuti mari ndiyo inonga ichishayika. Ndiyo inoshaika. Plus futi hama dzinonga dzisi mudhuze neni. Vakavanga vakati iwo uchitsvaga mari yekuti ubaiwe mainjection iwayo nechikafu. Alright. Saka yekuti zvese zvokuti ubve kurara pekudini usaise problem stereke. Tinokwanisa kuti utokwanisa kubatsira mari unokwanisa kuti uine mari yako yekuti ubaiwe injection iwayo nechikafu. Alright. Saka injection aya ndo anobvisa feelings aya. Ndado kuchinjinura kuti majinzi echirume aya anatso kugadzikana. Alright, agadzikana. Achikadzaya ochienda achidini. Achingopera. Ochingoparara muri. Alright, aiwa tapabata. Saka mari yese pamwechete iri kudiwa kuti basa iri ribatwe. Pari kudiwa mari mukoma Tanaka. Ndingati ese 6 ma injection acho ndingazokwanisa kutadza kwaunasa kucalculate zvakati pamwe asi injection inongoziva kuti ari kubaiwa E6. E6. Alright. Achingati regai titore nengirikini ndipewo phone ticalculate tinyatse kuziva kuti 45. Saka tukuti 45. 270. Alright, thank you. Right, muri yeZimbabwe ndofunga manzwa matsanangudziro aita mukoma Tanaka ndo nhau yawauya nayo pano pajekerere vakati honai ndo dambudziko randinaro hapana chamunoda kuudzwa ndofunga manzwa nyaya. Saka mukoma Tanaka vari kuti ndiri kukumbirawo mari yekuti ndiende kumadhokota ndotenge injection ari kudiwa 270 handiti ndizvo. Right, ndo mari iri kudiwa. Saka chikumbiro changu muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti ane $, ane pondo, ane 10 cents, ane 5 cents, ane mari yakati toiunganidza. Kana tichinge taiunganidza mari yakwana tinodzoka futi pamberi penyu kuti muri yeZimbabwe mari yamakatipa iya tauya iyi mukoma Tanaka wakuenda kundodini kundobatsirwa. Mukoma Tanaka wobatsirwa zvinhu zvofamba zvakanaka. Ngatibatsiranei sevana veZimbabwe. Saka mukoma Tanaka anyway tinoisa madetails, tichaisa madetails handitika. Tichaisa madetails panhamba dzamunenge maona idzodzo ndo dzamunoshandisa kuisa mari ane iko keshi ane mukuru ane everything kuti mari yedu ikwane 270. Right, mukoma Tanaka tisati tabva panapa pane rimwe mashoko amuroda kuti muri yeZimbabwe inge ichiziva. Alright, muri yeZimbabwe chekana ndikunatsa kusanangurai chimwe chendinoda kuti muzive. Ndingati listen regai ndingosanangura in short yekuti mamiri ndinonga ndakaita ngekuti ndine mukati mabasa ese chikadzi chichichichi ndinokwanisa kudini kuita chendisingazokwanisi ngezvekuti zvazvinokunzi fudza mombe chichichichi ndinokwanisa kuita lese mabasa ndingatiti mabasa echikadzi ese nditori ndingati ndinowaona for a long time asi kuti ndichienda manje waita question make kuti saka ndikaenda kweni ndiri munhurume zvinobuda sei. Ndo question inonga ndinayo zvinonga zvinondivhiringa mupfungwa dzangu kuti saka mabasa alright mabasa echikadzi ndiri kuaona asi ndo ndinodini endinokwanisa. Saka kuti ndizodai hazvizodini hazvizoiti. Aiwa tinotenda mukoma Tanaka. Saka isisu taisa nyaya yedu kumhuri yeZimbabwe kuti muende imimi kuna chiremba then mobaiwa injection ari kudiwa. Then kana dambudziko iri richinge rapera takukwanisa kuti aiwa mukoma Tanaka
chiendai zvenyu kubasa zvinhu zvaita zvakanaka. ndizvozvo. Saka tichadzoka zvakare pamberi pemhuri yeZimbabwe kune wanenge waitawo mudeme moenda kuchipatara. ndizvozvo. Zvondoita zvakanaka. Tinobatsirana sevana veZimbabwe, handiti mukomatanaka. ndizvozvo. Saka so penenge ndinoda kuti ndikwanise kunzwisisa ndepekuti mataura mukati mimi vanhu vanenge vanokuteerai wachikupfimbai, but ndakazvitarisa imimi pamuri hamuna mazamu, munenge muchioneka semunhu rume. Saka ndoda kunyatsa kuti ndinzwisise kuti chii chinenge chichinyatsa kuitika, wanenge wachidei, wanenge waonei pamuri kuti wazokwanise kukuteerai. Alright, mukoma John. Chinoita chekuti inini mafambiro angu endinoita. Step yangu 1 right nge munhukadzi. Alright. Nevoice racho 2 ngire munhukadzi. Nezviito zvacho ngezvemunhukadzi. Okay. Alright. Saka ivo vakaona vanobva vaona picture yemunhukadzi. Vanobva vaona picture yemunhukadzi. Vamwe vanonga vafunga kuti pamwe kuti breast haina kukasika kudini kubuda. Ndo zvavanonga vachitaura kuti pamwe breast ndiri kuti inonoka kudini kubuda. Okay. Alright. So tiri ipapapo vanhu vanokuteerai mukomatanaka, vanokupfimbai, ndoda kuti munditsanangudzire kuti itype yevanhu vakaita sei, because pane vamwe vanhu tomboisa level yekuti kune vamwe vanhu vane mari, vane mabango, vane motokari dzavo, koitawo vamwe vanhu vongoti pamwe vakomana vemuraini. Saka type yevanhu vanokuteerai imimi vanhu vakaita sei? Alright, mukoma John. Chinhu chekuti kune vanonga vatone mota dzavo, kune vaya vari pakati nepakati, kune vaya vakuru vemachurches. Wani wacho wani wendinoziya mukuru wechechi anoremekedzwa, unoita basa iro rekurapa riri ndo raanoita. Okay. Iye then kwakazoita another story yakaitika right iko kumusha kwedu koko. Chakaita kuti papaine mukomana 1 right, mukomana yeye ndakasangana naye pari pa Christmas. Pakazotakaita pa Christmas ngezvekuti ndakasangana naye. Inini mukomana yeye waigara chininetsawo. Vata ndagara ndichimuona. Akati atanaka ndodoti undidini uniperekedze. Alright, alright ndokuperekedze kupi? Akandiperekedze kumba kwedu. Apa zaza kuma past 7 manheru. Okay. Ndiperekedze kumba kwedu ndokotora mari. Ndokuti ndikutengere Christmas box. Ndikati alright inini ngati chifambisa ini ndisingazi kumba kwavo. Ndikati ngati chifambisa tikaskodini kudzoka. Ndikasa alright. Ndokufamba manheru acho tichifamba kuti taifamba ndofunga taifamba lo. Kwasvika kumba kwacho takasvika mama wacho Harare nyanzvadzi yacho Harare. Vaigara vari 3. Right. Saka pa 3 papaine 5 rooms dzadziripo. Saka takasvika mumba pacho mama wacho Harare. Saka takasvika mumba uyu mukomana uyu. Obva atonokera hanzvadzi yake. Zvikaza shamwari muka chichi hanzvadzi yacho bva yamuka. Zvikanzi ndodoti udini urare nemunhu wangu uyu. Okay. Ndodoti urare nemunhu wangu uyu. Achinokera hanzvadzi yake. Wainokera hanzvadzi yake. Okay. Akandodoti urare nemunhu wangu mangwani makuseni na 5 todo mukati chidini tichibuda kuenda kutown. Okay. Saka chakaita nchekuti ini ndakapinda mumba mehanzvadzi yaya. Tabva warara pamubhedha tese nehanzvadzi iya. Semunhuwo uya une mafeelings echisikana hapana kana pfungwa indaizwa kana 1. Kana ukamuguma hapana chawainzwa. Kuguma kana kusimuka nenge yangasasimuka. Yainge feeling yekuda kusimuka but zvanga sikasvika pastage yekusimuka. Okay. Saka takarara. Iye vitakaenda kunorara. Wakabva aenda konokera mama wacho. Akati mama ndinokumbira kudini kupinda. Kazi abvinda hakumwanawo. Zvikazi obva apinda mumba muya. Saka inini zvazvaka imba yamama wacho nehanzvadzi yacho yange yakasiyana kudai so. Alright. Saka wakati mama ndinayo. Zvikazi ngei kumwana wangu. Zvikazi ndikumbirawo zambia renyuria riya nedhuku renyuria riya. Dhuku iroro ranga riri muplastic. Okay. Zambia ranga riri muplastic. Ndobva kanzi alright uri rodini. Kanzi pane munhu wangu wendauya naye. Pane munhu wauya naye. Zikanzi zvikanzi saka uri doti adini. Kanzi mimi mafanhu unga machitanga kudini kumuona
sezvo asandadini asandamutora. Alright. Zvendoda kuita ngezvekuti ndiri kundoenda koita introduce kuna vatete. Okay. Ndazobvisa mari kumba kwavo ndozouya ndogara naye pano. Okay. Saka chikaita ngechekuti takarara takarara manheru ese mangwana makuseni kuma5 exactly. Right. wakabva mukabva kunoka futi. Akati tanakanga adi ngaamuke ndasa alright. Saka vatete ndo ngakarara vakapuwa Zambia riya nedhukuria. Alright. Saka chikaita ngechekuti takamuka ma5 mama wacho inana kana kambowaona tobva tamuka tobva taenda takasvika vatete vacho ngatimbotarisei Zambia nedhukwa pane zvakashanda here musati mabva pamba? Tisati abva pamba hapana zvakashanda. Okay. Rakazoshanda takudhuze nekwaatete. Alright. Saka vata ngatiende takaenda tiri 3 inini naiye nehanzvadzi yake. Alright. Tasvika paya tasvika pamba pacho zvikanzi vatete vai tanaka dhukuria neZambia. Kazi alright. Ndibva ndapuwa dhukuria neZambia kazi sungai ndibva ndasunga dhuku ndakasunga Zambia ndibva ndasunga. Saka takasvika vatete vacho chingoda budawo aminotokwa kuine nyaradzo iri kumba kwavo family yavo. Kanzi matosvika tiridomira kwakanaka here? Sikanzi kwakanaka. Hatinowapinda mumba paya takasvika vakatomira kati vatete hatisi kumira vatine nyaya tinayo. Zvikanzi nyaya yenyu yakamira sei? Zvikazi tayachikuzivisa kuti uyu ndo murara wenyu. Kanzi uyu ndiye murora wenyu kutaura iwewe manje. Zvikanzi uyu ndo murora wenyu. Zvikanzi vanogara kupi? Ndimachitsanangura ndogara kwaShunduri shishishi. Zvikanzi alright vane makore mangani? Ipapo ndandine 19 years. Okay. Zvikanzi alright. Saka zvatakuita ngezvekuti hatisi kugara chiregai tichi kumururo dini. Zvikanzi vari kuenda kutown. Zvikanzi alright. Akanzi chiregai tikupei chini tikupei zvetinokupai. Wakati nofunga pabhegi yakadai yakatoti zare picha yenzungu. Alright. Kanzi alright mufambe muchidini muchidla. Ndikati alright ndokuberekedzwa inini vatete vacho naiye mukomana iyeyo nevana vatete vacho vaya vakatotiperekedza asvika kurodi. Saka kusvika kurodi kwatakaita iwo wakabva kasika kudini kudzoka vatete neani nevana vatete ava iye obva asara tiri 2. Saka iye mezi dzake dzanga rudzange zvekuti indoda kudzoka kupi kumba kwedu isusu. Saka vabva vatoziva kuti vakati vanhu ava vatodzoka siso ngati chidini ngachikubidza pabridge. Ndakubidza pabridge wotokwira mota zvimalift wodini wotoenda kumba wochienda kumba. Ngataure zvakanaka ndobva ndatinda neZambia riya nedhukuria. Saka chakaiti zita ngechekuti ndazosvika kumba ndobva ndachibvunzwa nababa. Baba vakanikubereka inini. Zvikanzi tanaka iyo ndikati zvikanzi Zambia ringerani? Ndikati Zambia ringerani ngerangu. Zvikanzi asi mwanangu chimwana sontaura kuti chii chiri kuitika? Ndikati ndobva ndachinasa kuatsanangura babangu inini kutaura kutanga kweda mudziko rangu ese vanozwisisa. Okay. Plus futi vanga vaine chido chekumira but mukadzi wakazorora izvozvizvi ndo uri kuvadefend. Alright. Saka abva achindibvunza Zambia ringerani? Ndikati Zambia ringerangu zvakafamba so zvichifamba so nedhukuiri zvakadai zvakadai. Akati alright mwanangu aipapa ndode kuenda holiday kwasisi wangu kuHarare. Kanzi alright mwanangu chiona alright iwe uri munhurume zvauri munhurume uri kuenda kumba kwemukwasha zvauri kuenda kumba kwemukwasha zvinozoita here kuti ufambe uende nedhuku iri neZambia? Hazvidi chini bakuno ndobva ndava paZambia riya. Saka chakaita kuti Zambia riya nedhuku riya vakaenda kunodini koripisa. Alright. Vakati iwe hazvitsva handikubvumidzi kuti uende neZambia iri nedhuku iri sezvo uri munhurume hazvifaniri kunga uchidaro. Ndozvouri ndozviziva asi hazvifaniri kunga uchienda nezvinhu izvi ikuku. Okay. Saka ndobva kasvike nyaya yacho yekuti Zambia riyo ripiswe. Alright. Then pavaitwa futi imwe another story yabhishopu uyu. Bhishopu uyu chakaita chekuti ndoenda itaura kuti ndakadana naye 6 months. Saka 6 months iya dzakaita chekuti
yanga yakatanga iri kuzi taitengesa lese taingoita chimwe chibusiness taita chekutengesa macomforters saka chakaita chekuti wakati uya utore chini uyatore mari. Alright, Bishop wamenge makatowasira chikamfota ine nakasira chikamfota. Alright, kwakuchizoti chiuya mutore mari. Chiuya mari yako yasangane pakati. Okay. Saka kusangana kwatakaita kuti iye wakafona kufona kumuningana mumhangwini kuti nakanga uya utore chini mari. Right. Saka apa vakafona pachikwakwa kuma past 8:40 manheru. Ngauya atore mari. Sikazaurete naka iwo chienda sezvo uri munhu chini uri munhurume. Tazive kuti pane zvadini zvichataurika. Ndokuchienda tasvika paya ndopakachitaura kuti uyu message ndakasvika akatumira pakangakamira zvikazi message yangu waiona here. Ndikati message ini hana kuiona. Waisende kune namba dzipi akanda save ndaise namba dzinopera 420. Okay. Ndikati namba idzodzo handi ndiri kushandisa namba idzodzo kushandiswa ndibaba vangu ini. Alright. Apa baba vangu vanga sato atoiona chini message yangu kuti foni yawo yange yakadzima. Ndokuchitaura kuti haunoiona message yangu. Saka ndatopinde pamahwani. Ndikati mahwani uri kutaura ngei ini handiswazwisisa. Right. Zikanzi alright ngaiperi nyaya yacho. Ndikati alright ndokuti pana chini Maria. Ndisati ndafamba 100 meter. Foni ndandinayo nini yaindeshandisa ngeya muningana mumhangwini. Ndopakaisa futi imwe message kwandiri. Ndikanzi tanaka kutaura chuwa pamberi paMwari ndinongokuona hangu uchiya kutengesa uchiya tora mari. Ndandishiya kuti ndokutaura sei. Chandaka kutaura chokwadi ndokudi ndinokuda. Munhu iyeye unotozviziva kubva ndichi kuzvarwa kusvika izvozvi. Unoziva kuti ndichi munhurume. Saka ndakashauti message iyi ari kundisendera iri kuda kureva kuti kudini. Ndikati alright handina kupindura ndandisina mamessage. Obvaita zvokufona. Right. Time yacho iyoyo. Zvikazi message yangu waiona. Ndikati ndaiona iri kuda kuzama kuti dini. Ndikazi zvandataura ndizvozvo. Ndikati alright iripo. Ndobva tagara. Saka mazuva acho iwawo ndoenda ndikuenda kucourse yecatering. Ndoita course yecatering yanga iri 3 months. Ndaenda kucourse yecatering. Saka ndaenda Monday to Friday. Saturday neSunday ndauya kumaweekend. Okay. Saka ndakazodzoka kuweekend. Wakandifonera futi manheru futi na8. Time dzake dzasingachinji dzadziri dzodzo. Ovati vesangane pazvindoda kudini zvatoda kukupa. Ndikati alright. Nangwisa munhu iye wakanditengera nangwisa ina nazoti udondipe chini. Watotenga matisheti ake maviri. Matisheti ake maviri manyowani. Ndi mufundisi uya. Ndiyo ndi bishop waya. Okay. Bishop waya. Watonditengera matisheti maviri nematrouser maviri. Manyowani. Alright. Ndaenda kopuwa paya. Zvikanzi ndati ndikutaura kuti ndozvenda kudini? Ndozvenda kutengera. Okay. Asi zvinhu izvi zvazvifanira kuzikanwa kumba kwangu. Ndikati alright. Asi zvikanzi iwawe kana ukaenda wakabata hembe idzi mumaoko vanagogo vako nanababa vako vanozobvunza kuti hembe dzawatengerwa nani. Ndikati iwo sezvo vachingokuziva futi mumashuromo vanga havenoti kwakundo kwakutsvaga mari nini yacho here tsvaga miza dzekuti apinde nadzo here. Vanga vachimboti pane chidhona chaari kuda kundibatsira ndicho chichichi. Obva ambounza mazani echo akaunza. Alright ndikafunga zikanzi saka unosvika uchiti kudini. Ndikati ndonoti ndapuwa ndiani ndiwe. Ndi bishop. Anotoziva ihama. Alright. Ndikati vanoziva kuti ndongovaudza kuti ndapuwa ndiwe. Sezvo kuti hapana dambudziko ridini riripo. Ndikati inini kuti ndichabudise zvinhu zvaakataura paukama zvinozoita here. Ndikati achirega ndidini ndisane nazvo. Ndobva ndaenda nehembe dziya zvesvo akabvunza hembe wakapuwa nani. Ndikati ndapuwa ndinhingi. Alright zvakanaka. Saka nekufamba kwenguva ndadzoka futi kwendaita futi course yangu yecatering. Ndaenda. Saka umwe musi obva afona
Yo bishop yo wa. bishop vakazofonawo kuma6 zuva rakupota. Alright. Vakanzi izvozvi ndiri kwaMutare. Ndakaita zvokuti ndakatova SMS ndikati murise. Zvikanzi tiripo izvozvi ndiripi? Ndiri kwaMutare. Zvendiri kwaMutare ndinoda kudzika kuMushanasi. Right. Ndiudzawo kuti ndokuigree. Ndikati alright, inini mondigira hangu chini? Ndringire 50 cents. Zvikanzi inini sezvo ndiri muwako. Handichakuigiriri ndringire 50 cents. Ndakuigira iri mari $5. Alright. Ndikati zvakanaka. Asi kana ndakuuya. Chazokutaura kuti ndapakati. Okay. Iwo gara uine phone. Iyoyo. Ndikati zvakanaka. Apa phone inandoshandisa iyo ngeyamuningina mumangu ini. Alright. Vachiuya. Saka ndakati mama vakazoti chindipawo chinyi. Chimonipo phone ndimbodini ndipo nezviripo chichi. Alright. Ndikati zvaka ndobva ndapa phone iya. Saka vakavhaenda kuona mamessage vaya manje. Alright. Iye mamessage ake aisenda. Aita achiti hi baby uri sei chichi. Okay. Inini mapinduro angu ndekundoti ndasingati hi baby ndasingadi. Ndangomupindura zvakadini? Zvakanaka. Okay. Alright. Mamessage atanaka ngeapi? Ndikati mamessage emuri kuonawo munhu wacho emuri kuona ndiye uri kusenda. Kusina message Saka zvinhu zvaari kuda kuzama kuita izvi zvorozosvikepi? Ndikati handizivi hangu asi ndozvaari kudi? Ndozvaari kuita. Ndandiri kunyarara hangu pesa pasi. Mataurire endiri kutoita ndozvaari kudi? Ndozvaari kutotaura izvi. Zvikanzi alright. Inini chirega ndichitaura naye. Alright. Obva amusendera message yekuti mamessage enyu yamuri kutaura ese ndiri kuadini? Ndikumaona. Alright. Ndopakaenda kukanuka manje. Akanuka paya kwachofonera kufoni yabangu inini. Okay. Inini ndobva ndaenda kodera foni iyayi. Obva andibvunza kuti tanaka nyaya iyi waifambisa sei? Ndikati ona mamessage ndozvarini? Ndo mabatirwo aita. Asi obva andotaura kuti saka iwo kana ukaona inini akandibvunza zvakati ndinodini? Ndinoramba. Ndikati alright, kana iwo kana uchidoramba mosvaida kuti usarire kunani? Akati inini ndikutokuti aishuwa kuti mosve kana akandibvunza ndinodini? Ndinoramba. Ndikati alright, zvakanaka. Okay. Tochiona kana wadini? Wauya. Alright. Ndikati alright, zvakanaka. Ndopakachizoti iwewe chitaura nemunhu wacho tizoti munhu wacho tikwanisa kumubhadhare mari yekuti adini nyaya iyoyo ini ipere. Okay. Saka hapana kuzotaura vanhu kwakaitwa vanhu vanga vakukomuniketa naye kuzamara adini asvike panzvimbo ndokuchitanga kubuda kwenyaya kuzotanga kubuda nyaya kwaya dzakaita. Sati andekwa ndobva musi wakabuda nyaya iyoyo vanhu vakaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa ndokuchidini iye unoita zvekurapa wameno wanga kaisa hake mazishizha ake masekesa muhomwe. Saka ndasingazozivi kuti mashizha amusekesa iyo nini mushonga unotoshanda. Ukaenda wakakwidibira nyaya inoshaya basa. Saka akazoona kuti mashizha amusekesa ari muhomwe ndiwo baba vangu ini. Ndo akazoona kuti munhu nyaya iri kundotsikwa ona mashizha amusekesa ari vai ari achatauri hedu kuti mashizha une mashizha amusekesa muhomwe but chega tingosiyana nazvo. Ndaida kubvunza kuti age yaBishop wenga wakura senga munhu mukuru zvakadii Bishop awo? Because patime iyo uri kuti wenga une 19 years anditi apa ko Bishop wenga wakura zvakadii? Bishop ndingati age yawo vane sofa ne 32 years. Vatone mukadzi wavo nevana vavo vaviri. Saka chakaita ngechekuti kuzobuda kwakaita nyaya kuenda kumapurisa kwatakaita. Mapurisa ndobva akachizobvunza kuti aiwa imi maitire muri kuita mwana uyu atina kutanga isusu takatongomuonawo kare. Step yake, munhu wake, matauriro ake ngeemunhukadzi. Saka imi munoda kuti zvinzwinyi? Ndizvozvo. Akati sesusu sehama ngatidini ngatigadzirisane tione kuti nyaya iyi tindoziva nekuti
tingogarisane kuti nyaya iyi isarambe ichidini chiitika. Okay. Kasa alright. Saka baba vangu inini ndo vakati ngatiende kwashi. Okay. Kwakuchiende kwashi kuya ichiende kuti alright imimi sezvo muine zviri zvo zvamaite chinyi zvamaite munharaunda mangu andisandambodini andambozviona. Saka iwewe nyakuzviita chibhadhare chinyi chibhadhare $150 yemuripo kwashe ngekuti nyaya yapinde mudare. Right. Iwewe imimi baba yemwana chitaurai kuti zviitiko zvakaite pamwana zvakaitike pamwana wenyu munokwanisa kuitirwe zvakadini. Akati alright chiri ndipawo chinyi chinipawo padoko sezvo uri hama yangu uchindipawo $20 yekuzvinhu zvawakaite pamwana wangu. Ndokuguma kwakaite nyaya yacho. Alright, aiwa, ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuinzwa nyaya iyi iri kutsanangudzwa namukoma Tanaka. Saka mubvunzo manje ndomboenda pana bishopu. Ndi bishopu munhu wekereke, munhu anobatsira vanhu. Anenge achiita zvinhu zvakadaro. Toiti chiko, haisi mishonga here? Because munhu atori nemhuri yake. Asi munhu futi ari kutoda futi munhu rume pamusoro pacho. Ari kunyatsoziva kuti zvechokwadi mwana uyu akaberekwa ndichiona mukakura mese munharaunda. Saka ameno mhuri yeZimbabwe ndimi muri kunzwa nyaya iyi. Asi ini maonero angu ndinoona kunge pane karwizi kuzara kuna bishopu because hazvingoitiki nje kune munhu ari normal zvinhu zvakadaro. Right, mukoma Tanaka. Imimi ndokumbira kubvunza kuti mungakwanisa here kuziva kuti maane kana kuti makadanana nevakomana vangani kubva nguva yese, kubva pamakatanga kupfimbwa kuzosvika pari zvinhu izvi, mungakwanisa kuziva here kuti vangani wamadanana nawo? Ndingati vendakavhuma sofa kubva ndine 16 ndakatanga kare zvakatanga kare kuda kupfimbwa zvizvi. Saka sofa ndichine 16 kusvika 20 izvozvi pane almost 5. Alright. 5 ndo wamabvuma here kana kuti 5 ndo wandabvuma. Asi wamusina kubvuma wakatowanda. Wakawanda. Alright. Wamwe ndo wamunge muri kutsanangura kuti waibva watoenda mukatsangana nawo kuchechi. Alright. Saka imimi mukoma Tanaka, alright. Tichitarisa panhengo yenyu handitika pamasikirwo anoita munhurume. Ndoda kumbonzwa pama feelings apa handitika kuti imimi madanana nemunhu tine panhengo yedu pane tinoenda kutoilet sevanhu rume handitika nenhengo yekurasisa yekurasisa mvura yatinoitisa wet. Saka imimi pamunenge muchinzwa mafeelings ekusangana nemurume, imimi muri murume, mafeelings enyu apa kunhengo anenge achindobuda papi? Munenge muchinzwa kuti dai kana kuti dai munhurume zvafamba sei panhengo ipi? Alright, mafeeling endinozwa inini ngoma T1 ngekudai panhengo yangu yesikarodzi vane mamwe mapfuriro inoita zvinoita kunatsozwa kuti pana vanhu ndikude munhu chii munhurume ndikude munhurume ndo panondipe kuzwa kwendinoita kuti pana vanhu ndozwa chii munzwa kuda munhurume but kuti zviitike hazviitiki. Okay. Vane mapfuriro kune kakuvava mheno zvinoita so kuti zvine mazwiri zvinode kuita asi zvisingaitiki. Okay. Zvozoti futi pakuti nanhorwa yekuti ndati mudumbu chichichi yekunga munhu dotera zviya mune marwadziro emunoita kuti pakurasa mvura baya inopisa. Okay. Inondipisa zvokuti ndine tumwe kamwe kakurwadzwa futi kinoita kana yechibuda. Haizobudi yese asi zvine marwadziro zvinoita. Okay. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma Tanaka nekutsanangura kwakanaka. Right, muri yeZimbabwe, thank you so much. Ngatisangane zvakare pane chimwe chirongwa chatichadzoka nezvamunenge matipa tichikurukura nawo mukoma Tanaka. Asi chikumbiro changu ngatingoitei mudeme ka 10 cents ka 20 cents ane dora ane takawanda muri yeZimbabwe tobatsirawo mukoma Tanaka pano pabochapa. Thank you very much. Zita ndinonzi DJ T1.